indiri muprofita anobvunza. Imakaziwa maprofita anoprofita anditeka. Zvino kwakaitawo imwe mhando. Kuno tinobvunza nyaya yani? Tinobvunza nyaya yenyu amai yakamira sei? Prophet, tine dambudziko rekuti izvoni ndakakweretawo mari ndichiita business. So ndichitokwereta mari ndakabatisa stand yangu. Saka business iri rakambenge richifamba zvakanaka, asi zvinezvi raparara handisisina chandinacho. Ndo zvinhu zvekundishungurudza Prophet. Ndauyawo kwamuri kuti ndizokumbirawo munana wakuti ndakanzi musi China musi 25 vakunditorera stand iyoyo. Saka ndauya ndichikumbirawo munana kwamuri Prophet kuti ndiwanewo mari yokuti ndikavhe chikwereti. Hallelujah. Makaenda mukakwereta mukabatisa stand. Hongu. Iri kupi stand? Kuruwa. Hallelujah. Nauti ndibva ndakubatsira hama dzangu. Kuti nceda zihlobo zami. Kune madimoni. La madimoni ekuti ukamakunda othungamanqoba asingade kuti vanhu vagare zvakanaka. Angafuna abantu bahlale. Ukamakunda ubva watenga stand yako. Unganqoba uthenga stand yakho. Sunway City. Sunway City inoonekwa kupi? Watenga stand yako ku Sunway City. Stand yakho e Sunway City. Rinokugarira pasi demoni rokuplan. Hlalela phansi demoni likuplan. Ndira kuti mupangwarire ipapo. Ufuna ukunanzelele khona. Unenge wamukunda Satan. Anozouya kunotora chinhu chiya neimwe nzira. So hama dzangu dziri pano. Mune zvamakambotenga kana zvamakakwanisa kutenga. Ndoda kuti musabatwe nemweya wokuda kubatisa zvinhu izvi kana kutengesa zvinhu izvi. Mazvinzwa ka? Atori madhimoni iwayo. Madhimoni mazhinji anouya nenzira dzipi? Wambotenga mota yako wakunda chidhimoni chisingade kuti vanhu vatenge dzimotokari chiya. Chinozoti mukafamba chouya. Chobva chasvika chobva chakuti uri kuona ka mota yawinayo iyi ukaitengesa ukapiwa 20,000 ukadai ukaspina ukadai panobva pabuda 2 million. Saka mota yako ichipa 2 million. Chidhimoni chinokuonesa metsi inoita kunge inobuda iyo isingadi. Pana ari kundinzwawo? Hallelujah. Mungware. Amazamu. Mudi? Mungware. Musaba chero basku. Usangobatwa nemweya wokuti ndakuda kutengesa ndispine mari. Mapanzwa ka? Kazhinji ndoda kuti mutarise hama dzese. Dzakaendesa zvinhu izvi kunobatisa. Makapiwa 12,000 handiti yamakatora kuchimbadzo. Chokwadi. Stand yeku Sunway City yenyu 2,000 square meters handiti? Ndizvozvo. Inoita mari 2,000 square meters ku Sunway City. 40,000. Thank you my sister. The daughter here is saying it's around 40,000. Just think. Saka iwewe ndiwe unoshanda unobinduka. Wotenga stand ne 40,000. Satan obva azouya nekuseri. Obva aita kuti utengese stand yone 12,000. Muri kuona kurwiswa kwacho? You give away 2,000 square meter stand in Sunway City for 12,000. Yatoenda gone stand. Haichatsoka futi. Warusa. Wotanga kushanda futi. Makamboita imba kumasasa park imi amai. Chokwadi. Ikaenda nechikwereti. Chokwadi. Mukagara muchitambudzika mukatombogara kudomboshawa chaiko zvinhu zvarema. Chokwadi. Vamazomboita wakakiribidi vamadzoka mugemu. Hongu. Vama vanokwanisa kunotenga stand ku Sunway City. Satan anaona kuti wadzoka muchi mugemu. Saka hama dzangu chino chawinacho usabatwa nemweya kuti ndakuda kutengesa. Tangawo mauya matibvunza. Mufundisi da kutengesa mota yangu zvinozobuda here zvandoda kuita. Mufundisi ndine stand yangu yandoda kutengesa ndiri kufunga kuita zvakati nezvakati zvinozobuda here.
mufundisi ndine danga remombe ndafunga kuritengesa asi nditarisireyo kwandiri kuendako zvinozobuda here kana ndatengesa danga rangu rechii? Because Satani anowanzouya kuda kutsvedzesa zvinhu nenzira idzodzo. Tarise hama dzese dzakanyengerwa naSatani nekudaro, dzimba misha yakanaka yakarowa, mombe dzakanga dzakawanda dzakarowa hadzina kuzodzoka, waendesa dzobva dzatobatwa. Chikwereta ari kuwerenga so 25 hanzi nderini teste tasara mazuva mangani 4 yeah. Ari kuita kunanzvirira so chinhu che 40,012 aiwa so unonanzvirira hama dzangu. Ende mune makanyorerana pasi kuti zvechokwadi ndikatadza kukubhadhara by the end of the day 25 July 2024 stand inenge yayenyu mudikani ndasaina ndichinyatsofara ndabva ndauyawo nemawitness makaenda nemuning'ina wenyu kuno witness handitika ndabva ndauyawo nemuning'ina wangu as a witness ari kusainawo achifara kuti mari yatatora musi wa 11 November 2023 tinofanira kunge taidzorera neinterest. Haleluya. Musatengesa chinhu, musati makonsautawo vanhu vemweya pamwe unenge wakamirirwa naSatani. Don't trade even your work. Handitika musati wakonsauta vanhu vemweya kuti kwaita imwe opportunity kune imwe nyika kana kune rimwe guta, usamhanye kusiya basa rako, tangawo wakonsauta vanhu vemweya. Ndanchikumbirawo hangu kuti mundibatsirewo prophet kana ndikawana hangu munana. She is putting me pakona manje. Mapaona akundidzipa akundiza pachi pakona. Panzvimbo yekuti dai akanga akauya mufundisi ndoda kuti ndidai. Ndoda kutanga bhizimusi. Taigona kumubatsira neimwe nzira. Handitika akatowana mari iyoyo zvine matemuzi akadii akareruka. Chimbadzwa chino matemuzi asina kumira zvakanaka. Hausi kunzwa here kuti chimbadzwa? Inzwa zita racho chimbadzwa. Kuita unge mbama here, kuita unge haleluya. Anozonzi kunzi mba. Unzwa zita racho? Ukanzwa kanzi chi mba. Kwazoti imi mune zviwindi imi. Kune vanokweretesa nematemuzi akanaka. Mabanks anopa nematemuzi akadii ine interest yakadzika. Zvekuti unogona kunzi 12,000 unozodzorerawo kana kuti ya 15,000 mushure megore. Manje chimbadzwa uchipiwa 300 musi wa 1 July. Handitika musi wa 1 August inenge yamari kuma 450. Kana ndiwo unombenge waishanda zvakaita sei within 30 days uri kuda 300 handitika yawakatora, wozoda interest yemunhu ye 450, wozoda iwewo profit wo yako. Hama dzangu zvimwe tichifungawo mani. Haleluya. Kwete kuzvipinza pama 1 ndo zvandoda kuedza kudzidzisai. Ngatizazvipinzei pachii? Pama 1. Masara nestock yakawanda sei? Stock yamuinayo pari zvino yezvinhu zvamuri kutengesei? Ndanchitengesa mbatya nemafuta ekuzora. Right, zvakawanda sei? Tokuti kazvitengesa zvinoita mari zvikatengeswa zvinhu izvi. But 300 ndofunga. Ndo zvamasara nazvo. Saka havasisina chinhu. Havasisina chinhu. Mati kwasara mazuva mangani zviya? 4. Patoshata amai. Padini apa? Amai venyu vane murungu wavaimbotaura naye ari kuAustralia, handiti? Chokwadi. Wasati wafa. Waita nguva neka relationship so.
Murungu iye anomboti akagara pagore woti how are you daughter obva anyarara. Chokwadi. Takunamata kuti kubve mari ikoko. Imi musazonopinda muzvikwerete futi. Handitika? Musazonopinda muzvikwerete. Chipiri. Muchanzwa Murungu iye achikukandira imari. Chipiri. Achakubvunza kuti how are you daughter? Imi bva mutaurira chokwadi kuti ndine stand yakuda kudii? Yakuda kutorwa. Ngati vanamatirei. Anonzi Davison kamudhara. Anonzi Davison ka. Ndizvo. Tingatinamatire kuti Mr. Davison. Ngatinamatei. Tinonamata muzita renyu Mwari wamasimba mweya mutsvene. Baba, ndinoda kuti nyasha dzigare mavari. Vasatorerwe stand yavo. Wakwanise kubhadhara chikwerete ichi. Nemuzita rako Mwari wamasimba mweya mutsvene. Nasi ndinoturika munana. Mazvita Mwari wamasimba mweya mutsvene. Amen. Ndapedza nemi. Ndadini? Musazonotora zvimwe zvikwerete muchinditemba, munondisvikira ndafa. Namatai. Handitika? Haikona kunopinda mune zvikwerete. Uchitemba kuti nchanonamatirwa. Haikona kunombadzurisa zvinhu uchitemba kuti nchanodii? Unosvikira ndafa. Namata Mwari. Ngatiitei zvinhu kubva pekutanga zviri right. So that hatiwire matambudziko.